Vamasimba makadi enyu. Ndinofara zvangu makadi iwe mukoma Mike. Aiwa tirikufara tirikufara. Tiudzeiwo zvizere pamusoro pezvesangano renyu reHalo Trust. Rinonyatsoita nezvei? Sangano redu reHalo Trust rinoita nezvekubvisa zvimbambaira. Kudunhu rekuMount Darwin nekuRushinga nekuMazowe. Saka endirai henyu mberi, endirai mberi. Ndingati ndiro basa ratinonyanya kuita isusu kana tiri kuorganization kwedu kuHalo Trust. Saka zvino sezvo sangano renyu rakanangana nezvekuita zvekubvisa mbambaira, chii chakaita kuti mutange kuda kubatsira vanhu panguva iyo nyika iri kurwisana nechirwere checoronavirus? Chakaita kuti tifunge kuda kubatsira vanhu panguva ino yeCOVID-19 ndechekuti takaona kuti nyika, kwete Zimbabwe chete, but nyika yese yakazenge yava nedambudziko. Vanhu vanga vachirwara, vanhu vanga vava kufa. Saka ininiwo pandakaona kuti organization yangu theHalo Trust yakanga yava mukati mezvazviri, pandakanzwa kuti pane vanokwanisa kupinda mazviri kuti vabatsire, ini ndakaona chiri chinhu chakanaka kuti ndivewo part and parcel of the team inobatsira kuita fight against coronavirus. Saka makava mamuchibatsira vanhu sei? Kubatsira kwatakaita vanhu ndekwekuti isusu takaenda nemotikari dzedu, tikaenda isusu pachishe zvedu sevanhu, sema-experienced drivers. Tichibatsira pakutakura madoctor, tichibatsira pakutakura manesi from Mount Darwin Hospital to some local clinics in Mount Darwin. Saka ivo vanhu chirongwa ichi vakachitambira sei nekuti handione zvazvichinetsa zvichikurusa? Chirongwa ichi vakachitambira zvakanaka chaizvo. Ndingangoti semudunhu ratinogara ratinonyanya kushanda tichibvisa malandmines, vaingotiziva Halo Trust sebato rinobvisa malandmines. But pavakazonzwa kuti isusu taakusapota nekubatsira hurumende pakubatsira kurwisana nechirwere checovid, vakatitambira zvakanyanya. Ende kune vamwe vanhu vakanga vasingazivi nezveHalo Trust vakabva vatozozviziva izvo kupfurikidza nemabasa atakanaka atanga tichiita. Ndakaona ndakamboverenga padandemutande kuti mamuchidyidzana neMinistry of Health. Izvazvo tichishanda sei? Mamuchibatsirana sei? Ndizvozvo chaizvo. Kubatsirana kwatanga tichiita ndokwekuti ivo pane dzimwe dzenguva Ministry of Health yakanga isina chatingati motikari dzekutakurisa. Saka isusu taishandisa motikari dzedu kutakura matest kits, kutakura magloves, kutakura masanitizers nekutakurawo madoctors avo nemanesis avo tichivaendesa kunzvimbo dzakasiyana siyana. Ndirwo rubatsiro rwatainyanya kuvapa irworwo. Saka zvino chirongwa chenyu chichiri kuendera mberi here vamasimba? Chirongwa chedu chiri kupera sondo iro rineri sezvo tava kumbodzokera kubasa redu chairo rokubvisa zvimbambaira. Iko zvine zvitava kudzokera kubasa redu chairo chairo. Saka kana chirongwa chasvika kumagumo zvino muchange muchibatsira vanhu here kana kwangovasiya zvakadaro? Isu hativasi zvakadaro, asi tikaona futi zvawedzera tinodzoka futi totangidza futi tichiona kutiwo vanotipawo mari zvinhu zvinenge zvakamira sei. Tikangopiwa mari isuwo tine tiripo handioni tichibva tarelaxa, tinototangidza futi kubatsira vanhu zvakanyanya. Saka vamasimba tombotarisa zviri kuitika munyika. Pakatanga nguva iyi yeCovid imi makazvitambira sei? Nokuti basa rarinoita ka vazhinji vanenge vachitya. Pakatanga chirongwa icho chichi vanhu vazhinji havana kumbozvitora serious, asi nenyaya yekuti vachiverengawo kumanewspaper nekuona pamadandemutande nekuonawo patv kuti vanhu vari kurwara, vanhu vari kufa zveshuwa, vanhu vakatanga kuita serious. Ende vatanga kuita serious vanhu vakatangawo kuita patingati kupractisa maprecautionary measures, kugara wakapfeka mamask veni nekuzvisanitiza nekusanitiza motikari dzaunenge uchishandisa. Saka ndingati nekufamba kwenguva vanhu vakazenge vakunyatsokuzvinzwisisa zvakanyanya. Very chimwe chinhu chakaita kuti vanyatsokuzvinzwisisa ndezvokuti through macampaign awareness vanhu vakanyanya kuzvinzwisisa zvakanyanya zvekare kusvika parizvino neko zvinezvi vanhu vari kungozvinzwisisa. Saka zvino sezvo panguva iyi yeCovid vanhu vari kuti musaungane, musashande makawanda, imi pabasa renyu muri kushanda sei? Isu pabasa redu iko zvinezvi ka we were divided into 50 members. Takacreate atinoti mafly camps. Saka each camp inenge ine vanhu 50. Saka tiri kushanda zvakanaka, asi tiri kumabasa futi ikoko kaka tinongopractisa masafety measures, kuzvisanitiza, kusanitiza midziyo yatinoshandisa, tozo sanitiza futi chi makemisi matinogara nekurara.
Aiwa takunza zvakanaka vamasimba ndachikumbira kuti mukandire mazwenye kupedzisira kune mhuri yeZimbabwe. Zvakanaka ndinotenda. Mhuri yeZimbabwe tinokofara nekupimba kuti tese ngatirambe tichishandira pano pamwe chete. Chirwere ichochi cheCovid chinosvika pakupera. Ngatitedzere zvose zvinenge zvichidiwa zvatinodzidziswa nana chiremba. Tinosvika pakukunda chete. Ndinotenda chaizvo.